Zimbabwe muri kuzviona sei. Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. One blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende yemageva akatumira mbava. Geva. Urumende yemageva tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva. Geva. Takatumira mbava. Geva. Mbava. Geva. Mbava. Geva. Geva. Matoti. Urumende yembava tiri kutongwa negeva. Mbava. Toti. Takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona wona. Nothing chinoitwa under the sun will remain hidden forever. You might have money, you might have power, and you might be busy with some evil shit, but at the end of the day, one way or the other, the truth will always come out. Chokwadi chinozongobuda pachena. I just received some sad news that it is alleged that President Emmerson Mnangagwa was sleeping or having inappropriate relationship nemuzukuru wavo, mwana wehanzvadzi. Ndonyaya ndokufamba nayo zvamanje manje. Handizoziva kuti pachirungu anomuti chii, but pachishona anenge ari sekuru nemuzukuru. No relationship yacho. My name is DJ Olling. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. Chitubu check content. If it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Askana wangu wagara uri mugaro panapa dango kutenda nekuta saying nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Nyaya yandinayo ihombe, inyaya inosiririsa. Ndambotaura kuti hakuna chinhu chinoitika pasi pezuva chisingabude pachena. Hakuna chinhu chinoitika pasi pezuva chisingabude pachena. Rine manyanga ariputirwe one way or the other. Chokwadi chinozongoita sei? Chinozongosvika pakubuda. Hanzi chokwadi chinozongobuda pachena. Right, ndoda kuti ndingoti gaga ndobva ndabva zvangu ndabva panapa. Ndisandapinda munyaya yangu zvizere ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame namba idzodzo, tinodzifambira nyaya dzacho. Kune vari kutipa nyaya tinokutendai zvikuru. Thank you very much nekuti provider nenyaya idzi dzatiri kufambira mazuva ano handitika. Right, hanzi batirwa dare nasekuru Chigocha Mazizi. Tora namba dzavo dziri pascreen idzo, wafonera kuti sekuru ndaita dambudziko ndiri kuda kubatsirwa. Vanokubatsira ipapo handitika. Ende kana uri padhuze pinda muHarare, kana kuti uri muHarare enda muHarare wonobatsirwa nasekuru Chigocha Mazizi. Right, regai titaure nyaya yedu iyi. Ndoda ngoti gaga hanzina kutomboswerera panapa. Right, hanzi nemunhu akakura achiziva muri yava Mnangagwa kuKitwe kuZambia, vari pedyo navo. According to that person, ari kutaura kuti ED airara nevazukuru vake, vana vaAmai Trust. Vana vaAmai Trust, hanzvadzi yava Mnangagwa. To an extent yekuti one mwana wacho ainzi Lizzy akazosvika pakushayika nechirwere chaanga apiwa nemukuru. Ndo mashoko ari kutaurwa nemasources edu aya. Mashoko anonzwisa tsitsi, mashoko anorwadza. Kuti how can you sleep nemarelatives ako vazukuru? Tozviziva kuti hanzi muzukuru ainzi tsvimbo yasekuru, but to that extent ndashamisika ndikapererwa. Nditori neimwe information yacho kuti ndikada kuibudisa. So
munovhunduka mese, munogona kusazvibhilivha. But munhu uyu vakakura vese kuZambia. Munhu uyu ane shamwari dzake dziri padhuze nemukuru ende dzinotomupa information yezviri kuitika. Do you know kuti ED ambori nevana vangani? Do you really know kuti ED ane vana vangani? I'm coming back with another video ndikuudzei kuti vana vaMnangagwa vangani. But this is said, it is alleged that kuti Lizzy akazofa nechirwere chaanga azadzwa nemukuru. And right now vana vane ma 25, 35, 31 vari kumhanya nemukuru nenyaya yenzara, nenyaya yekuda mari. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza. But ndozvandambotaura kuti hakuna chinhu chakavanzika chaunoita pasi pezuva. God will go catch you one day, kutaura kwemaNigerian. Saka ndazvibvunza ndikati, so what was the purpose yekuti mukuru anorara nevana vadiki, anorara nehama? Zvikangobuda pachena kuti ma-rituals avanenge vachiita to gain power. Ma-rituals avanenge vachiita to gain power. Ndoda kuti utarise Magaya. Ndoda kuti utarise Hubert Angel. Ndoda kuti utarise Passion Java. Ndoda kuti utarise Eddie Branson. Ndoda kuti utarise T Fred. Ndoda kuti utarise J Israel. Ndo vandinombodoma vandiri kuziva vane marekodhi ekuda pakati, ekurova pakati. Vamwe vacho vari kutorova zveginya, zveforce, zvekumanikidza. Why vachidaro? There's an interview yakaitwa naJ Israel paakanoromba kuBenin, achitaura kuti the more you sleep with ladies, the more power you get. The more you sleep with ladies, the more power you get. So vanhu ava vanenge vachitoita zvavanenge vachitoita kuti vasimbe, mazita avo aende kumberi, zvinhu zvavo zviite sei, zvifambe. But vanenge vachimbunyikidza vamwe vana kodzero dzavo, simply because they've got money, simply because they've got influence, simply because they've got power. Ukada kutaura unombaudzwa kunzi ndinokupfuudza. Right now ma-victims aHubert Angel akanyararidzwa ese, not ese zvavo, almost ese, achisainiswa ma-NDA, omba abhadharirwa chikoro, opiwa mari. But life yako yatokanganisika, zvatodhakwa zvekutodara. Ndonyaya ndichifamba nayo iyi. Ndangoti ndiuye nayo zvangu ndingokuudza iwo kuti akomana, uri musi weThursday kudai so, rega tingoita ka throwback, timbotarisa history noruhondo yemukuru wenyika kuti yakamira sei, ari kubva kupi, ari kuenda kupi. But zvinhu zvinosiririsa, zvinhu zvinonzwisa tsitsi. Kuna Lizzy nehama dzake, tinoti may her soul continue to rest in peace. Zvakangooma zvazvo. As for me, DJ Wally, and the rest of the crew behind the scenes, I'm out.